Madoka chere mabiyangu mabuja tauya nadzo kamu dzanyasi zuwa rochimakumi mairi nosere mwedzi uno wachiwabvu mugore ra2025 rekai tikunyepe munhau dzanyasi. Wanhu mabhizimusi wari kuita kuhwadziwa shamhu inominzwa yareketi wanhu hurumende kuburikidza nomutemo iwo mutemo wekutenga marezinesi oredhiyo. Mhanduwe izvezvi womabhizimusi wakutofunga kuti right wasati wachinja mutero wedzimotika woita sei nokutoti motika ibodzi inenge ichifanira kuti ibhadhare madhora mazana mairi chaiwo $200 pagore. Pakanyangara ukaita motika 10 zviuru 2 zvemadhora kungobhadhara redhiyo basi idi hwii rekai wazvirambe. Kuno mamwe makambani akutoita ipapa kuti waende kotodogora wobisa maredhiyo motika dzawo dzogara dzakaita buri palibe redhiyo kuti wazive kuti wari kuchengetedza mari iyo iri kunetsa kudari. Wakatoramba wamwe wachibvunzana kuti kohoko naye waribe kuti itiwo mari yacho inobhadharwa nomazigi, iyo mazigi ari kusaika iwayo kuno wari kuchaja nomayusa. Mhanduwe kana muchizoona mapfene aya tichiareketa kuti mapfene idi izvi zvakaita kunyangaritsa. Christopher Mutsvangwa wakomana muromo wacheyu idi nayawe rekai bhaibheri rizoti ukagona kubata urimi hwako aiwa unochinja zvakawanda. Ipapa Mutsvangwa ari kureketa kuti tikuwaonawo mabhizimusi wada kupinda mubato wachitaimira kuti ndo wada kutonga. Kwai tinoagwisa, kwai tinoaita kutanhaura mhando yekuita kuwabisa. Ipapo unobva waona kuti pakaita kunyangariwa heno kuti wachatoborana chere kana kuti zvinenge zvireketei nokutoti maziva makuno yano pagoburika kuti Tagwire ari kuteya kuti ndiye agosiyiwe namunangarwa aripo. Heno kuti anohukona chere hunoitika imomo rekai tigoramba takazviringa tichaona zvedu kuti zvinenge zvimboperera kupi. Nyasi kwanga kuri kuparuriwa yavanga vari kuti Zimbabwe Media Policy wakomana kwai kubata ubasa hwaanakadzitape nowese wanoita hazvo kuutekaidza nhau. Pakaita kunyangariwa apa wamunangarwa ipapo wanga wari kutoburika wari kureketa kuti kwai anakadzitape wari kuseenzesiwa kutuka nyika, anakadzitape wari kuseenzesiwa kutanika zvakanyangara zvonyika basi kutanikawo mabasa masvina atiri kuita. Hokoyo nonhamo pakaita kunyangariwa rekai tione ipapa ndipo unoona ana Caston Mateu wari kuita kuteuka wari kuita kurova manja mhandiwe kufara kuti kwai tikuburitsa bepa idzva rokutekaidza ubasa hwaana akadzitape. Imi kuti waringe nyaya idzodzo marezinesi dzidzi aiwaba wari kudaba izvozvo kana kuti vanhu vese wanyika yese makambani ese akone kuzoboyawo mari iyo ibodzi iyoyo iri kutoriwa kumarezinesi aiwaba inoramba injoriyo ZBC. Imi pakaita kunyangariwa rekai tirambe zvedu takaisa madziso tichiona kuti wari kuenda nokupi tinenge tichivatanika mazuva ese. Kwaino hurumende wamunangarwa wari kunadzirira ipapa kutoti waende kovhura binda wapinda rodzimotika Mbudzi interchange yakazotenziwa zita rawo wamunangarwa kuti Trabablas aidihwi. Ukandoratidziwa mavhidhiyo nomapikicha ari kuburika opadande mutande mhanduwe unoita kuona kuti kwai yakawakiwa noana museyamwa ine kahuseyamwa kainako munondoziva zvazvinoreketa. Palibe basa svini ipapa rakaitiwa apa kucheneruka kuumbuka zvayo kuita unge heno yaisiwei unosaya kuti kohoko nayo wakomana ipo pachena ipapa pakaita kucheneruka unge nomakore ichisenza. Palibe chisvino chavanoita rume iwawo zvese zvinondoburika zvakaita zvokudhara kusakara kwacho ndo kwavanoita ikoko pakaita kuoma chaiko. Apawo uyu potungwarara ari kutungwarara mazuva ano wakomana mazuva ese haasote bakuburika anenge ari kundoburika achireketa kuti ndaita chino ndaburika chino ndazodini ari kuda fani kuburika mumapepa. Nyasi agoburika ari kuti inini ndatanda kambani
kwai kambani inonzi Tap and Go inenge ichiita kutakura vanhu padande mutande vachisenzesa mafoni avo asi ichisenzesa motika zvino mhanduwe kwai vanenge vachisenzesa motika zvino basi kusenzesa motika ikoho kwana indrive aiwa ba kwai kunokudaba tikuda zvavanhu vano mari wasingazeze kuzoburitsawo mari. Rekai tirambe takaparinga ipapo kuti motika ngani heno ticharamba tichiringa apawo chimwe chanakidza kutoti ipapa vanhu vanga vatokutsvaka kuti iye Tap and Go acho anombosenza sei anoita mari kuti anodii aiwa Apple Store no Google Play wese waribe chakadando chandoburika chinonzi Tap and Go ndochokugana mhanduwe hosaya kuti ko murume mukuru masoko ari kureketa aya kuti ndaparura nozete BC nana Herald wari kuita kumhanyidzana ipapo chii chavari kumhanyidzana wasingatande kutsvaka kuti chaari kureketa padande mutande chiri kuboeka chere unobva waona nayawe kuti idi pakaita kuoma. Vanhu vamwe nyasi vanga vari kurovera Blessed Muhlanga manja paburika vhidhiyo vakomana ari kuita ari kuratidza kuti aita kusimba pakufunga kwache nokuda kwache kuita kuti upenyu hwevanhu huite zviri nani kuburikidza nebasa rache rokuita akadzitape. Ipapa anga ari kubvunza mutsvangwa akati ko iwewe sei muri kurambidza Geza kuti aunze shanduko munyika? Imi makaunzawo shanduko zvibodziso zvamakaita ndozvaada kuitawo ka wakomana mutsvangwa munomuziva mhanduwe aiwa aribe chisvino anogopindura anobva andotanda kureketa masoko manzwi makuru achiita urimi hunoita kutsvedza kunge heno mhanduwe apa huchikobora kunge nyoka. Rekai tione hedu kuti zvinoperera kupi asi kangoma kakariritsa ewo tinoziva kuti kanobva kandoparuka. Rekai tirambe takaringa. Wanofundzisa pachikorocho UZ wari kuenderera mberi nokuratidzira kwawo izvezvi pai wari kuti aiwaba kana muri kutsvaka henyu vamwe vanhu tsvakai asi isu tiri kuuya ikweyo tambirisei mari tsvinu titange tauya. Rekai tione kuti zvichasvika kupi. Apa munondoziva kuti hurumende yedu inobva yaita chandagwinyira zviya zvokuda kuratidza kuti aiwa tinokuwachisai kuno heno kuti achawachisiwa ipapa mbani asi munondoziva kuti panowisa nzou uhwando hunokuwara wakabhadhara mari dzokuti wafunde ndo wachakuwara ipapa zvikaramba zvakadari mwedzi ikaita miri motoziva kuti pachiripe zviri kudzidziwa gore rino mhanduwe zvese kune kwando kutandara hawo zvinoita kuhwadza. Bvunzo nguva yadzo kana yauya imi panenge paita kunyangariwa kana kuti vanozondopedzera vakundopasisa vanhu kuti chindopasai muende palibe zvakanyereketiwa palibe zvakareketiwa palibe zvakaitiwa. Rekai tigoona kuti zvinosvika kupi. Hama yaMugabe Jairus Mawarire agoreketa kutoti wakomana ndiri kutsigirana zviri kureketiwa zvomaovheti ari kuendesa hurumende namunangarwa naiye tagwirei kudaro dzimhosva kuti zvavari kuita zviripo pamutemo zvokuchinja bumbiro romutemo kana kurimbunyikidza kuti ivhu watengesere vanhu ivhu rokurima nekuti bumbiro romutemo noti ivhu rokurima njomunhu wese riri pasi pohurumende. Rekai tigoona ipapa kuti zvinosvika ipi. Ari kureketa kutoti aiwaba tagwirei aisafanira kunge amboripo ipapa paifanira kungoisiwa Lands Commission kuti zvitekaire zvisvino kuno. Rekai tigoona hedu kuti zvinoenda nokupi. Wanhu munangwarira wakomana munangwarira kureketa kwanyasi kwanga kuri kuburika vanhu vachiisa mapikicha okuti ZBC yagoburitsa kuti kwai Brigadier General Fidelis Mhonda agoita kusvika muofisi mache makatsvairiwa mhanduwe zvinhu zvache zvese zvimoribe kuKG6 kuti ichokwadi chere ichocho heno mabuja rekai tione nokuti ZBC iribe kuburitsa izvozvo ipapa motoita kungwarira chaiko kugara makabvura ziso peno zvino chokwadi peno manyepo heno asi ticharamba takandoringa tinenge tichizokunyepai kana pano zvimwe zvinenge zviri kuburika. Heni roronga agohwadza vazhinji mhanduwe ari kureketa kuti ndichiri muZimbabwe baini kwai hurumende yenyu yakandiramba kubva gore ra2006 ndakuda pasipoti itsva ikati aiwaba iwewe tokudaba kuno muchandidii ndakabva ini ndakasiyana nemi
kana kukinya kwandakazvariwa ndakaenda sisiwa nehurumende yeZimbabwe ichiti ndipinde ipapo. Rekai tigoona kuti zvinosvika kupi, rekai tigoona hedu tinoramba takandoringa. Vanhu vamwe watoita kureketa masoko makukutu chaiwo okumushora, asi wakomana ko kundoita hunhu hunoita kuti zvinhu zvitekaire zvakanaka chii. Idi zano yakaita kunyangariwa inondoparadza nokuparadzanisa vanhu pese pese. Rekai tigoona kuti zvinosvikepi. Zimbabwe neSouth Africa zvichatamba mutambo mazuva 5 kubva zuva rochi20 mwedzi uri kuuya kusvikira zuva rochi10 mumwedzi wakakunguru. Zvese zvinotambirwa kuBulawayo toramba tichiringa kuti kiriketi inenge ichisvika papi. Toringa dzirikitika pasi rese ipapa muSouth Africa. Wakomana makanyangariwa. Sasa iri kuti tabata vanhu vanosvika zviuru 210,000 210,000 vari kutambira mari idzo sasa, asi wari pasi pomanyepo. Rekai tigoona kuti zvinosvikepi izvozvo. Tinenge chikunyepai kuti izvi zvimwe zvavari kuita. Apawo mukuru agere hunde pakambani yoRoad Accident Fund, wakomana kwayamisiwa basa, ari kunenedzewa mhosva dzakati kuno ipapa EFF yagototi aiwa vanhu vakuhwadziwa kuti ari kuita basa svinu rokumisa iwo makambani wachena anonga ari kundomora mari yoRAF. Wakomana rekai tigozviona kuti zvinosvikepi izvi. Ipapa kuUniversity of Pretoria aiwa kwaita kufadza kunoita chaiko kufadza kusvinu. Kwai kuno mubvana nemakore 18 anonzi Mongiwa Ntuli. Kwai Ntuliyu apiwa degree actuarial science. Wakomana kwai kuziva manhamba akuku kwakaita kusvinu. Rekai tione kuti anosvikepi iye, asi tiri kuti makorokoto. Kambani yapuwa basa rekuzoita ndiyo inotekaidza mari yoRoto manduwe. Kwai inonzi Sizekaya Holdings. Tikuti aiwa makorokoto. Wapinda mumari mabhirioni masvinu chaiwo. Rekai tirambe zvedu takazviringa. Apawo kwai akanga ari kuekta pairo firimu rakanzi Tsotsiriya Presley. Kwai anokona kuikiwa panopera sondo papa. Rekai tindoti mweya wache urambe wakazorora murugare izvozvo. Tikuhwadziwa Fani Ngugi wa Thiong'o. Kwai warara watsano wawa. Idi zvinohwadza. Ngawazorore murugare. WaBritain kwai ikoko kuBritain ikoko kuna Andrew naTristan Tate. Kwai wanzi wakaita zvokubhinya. Kuno rekai tione kuti wachaiburika sei nyaya iyoyi, nekutoti ndo nyaya inohwadza Fani iyoyi. Rekai tizvione kuti zvinosvikepi. Uku Slovakia kwai yagoti aiwa kuno mabhiye atiri kuda kuti atengesiwe nyama kuvanhu. Wakomana idi yawe wakudzoka, yawe wakubenhuka. Mukaona zvakadari zvakiitika, vanhu kunonzi torai chero mhuka dzakaita unga imbwa munzi idyai. Ewokamu. Wakomana vanhu ngavareke ugodando. Asi rekai tione hedu kuti zvinosvikepi izvozvo. Tiri ipapo mabuja kwanyasi. Tekai tipete zvirauro ndini wenyu mhanduwe onhawu.